Hello people and welcome to Zim Reality ITV. Starangura kuberekwa ndiretwa Djsparks Zimbabwe. Tiripo panapa pa Zim Reality ITV patinoita ngwavheridzo netsvakiridzo. Patinongwavha ngwavha nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Right now ndine family yandinayo pane mavideos akapfuura mashure apa taitaura naApostle Monalita vachiinvita vanhu kubira ranga riri kumuswa 14 saka bira rakaitwa sada kuti mbonzwawo maupdates ezvaiitika kubira ikoko. Saka ndine family yandinayo ku right kwangu kundina Shumba ku left kwangu ndina Masibanda. Saka change ndichitaura nawo timbonzwawo experience yawo kubira kuti yaifamba sei. Saka ndichatanga kutaura na baba tinzwe kuti pavakaenda kubira experience yawo yanga ise zvinhu zvakasangana nazvo zvinokwanisa kuudza mhuri yeZimbabwe pamusoro pebira iri. Shumba makadini? Tinofara makadibo. Aiwa, isi tinofara Shumba. Shumba mhuri yeZimbabwe ingade kuzivawo zvamakasangana nazvo uyezve zvakaita kuti muzosvike kubira. Aiwa, pakanaka. Kubira ndakasangana nezvinhu zvakati wandei. Chakandifadza ndechekuti ndorakanga riri bira rangu rekutanga kubva muupenyu kubva pandakazvarwa. Asi zvandakasangana nazvo apa zvikukutu. Zvakadzidza manamatiro ndochinhu chikuru. Nokuti ruzhinji rwedu vanhu tinowanzoshora midzimu, tofunga kuti kana tikapinza midzimu makunamata vanofunga vamwe vanenge vafunga kuti kunamata. Asi ndakadzidza chidzidzo chikuru sakuti midzimu yacho ndiyo inofanirwa kutotungamirwa kuti ukwanise kusvika kuna Mwari. Uye ukada kuti iwewe unonamata Mwari uku vadzimu uchidzinga hapana chinobuda pauri. Saka zvinhu izvozvo zvinofambirana kuti usvike kuna Mwari unenge uchitopinda nevadzimu vako. Ende zvizvo zvakandibatsira kuti zvinhu zvinofanirwa kurangarwa nemunhu wese mukurarama kuti kana tichinamata ngatizive kuti tinotangidza vadzimu vedu nevanotichengeta vanyange vakaenda kare, asi tinofanirwa kutungamidza vemhuri yedu kuti tikwanise kusvika kuna Mwari. Mwari haana kurasa vanhu ivavo, ndo vatofanirwa kushandisa kuti tikwanise kutaura naMwari. Kana munhu ukakwanisa kuziva kuti unotevedza zvinoda vadzimu vako, ukatevedza zvinoda Mwari, zvinhu zvinokufambira. Bira iri kana munhu hake asina kuwana mukana wekusvika kwariri, aiwa, sezvandambotaura kuti ini ndo bira rangu rekutanga kuona kubva muupenyu. Aiwa, ndakaziva zvakanaka. Bira rikanzi kune bira, kana ndikawana nguva zvokwadi, kana ndine mari, kunyange zvangu ndichibva kure kure wakadaro, ndinototi ndisvikewo ndimbonozvionera ndigozvinzwirawo ndega. Alright, manzwa Shumba vari kutaura kuti chavakadzidza ndechekuti vadzimu naMwari zvinofambidzana. Saka rega tinzwe Masibanda kuti wakakwanisa kuita experience ipiwo uyezve ndio bira ravo rekutanga here kana kune mamwe mabira wanga wamboendawo. Ngeti mudzi Masibanda makadini? Tosimba makadini Djsparks. Ndakadzidza zvakawanda pabira iri and it was my first time to attend nhau idzidzidzi dzebira. Ndakadzidza zvakawanda musi wacho ende ndakadzidza kunamata kwangu ndainamata. I'm very prayerful person. But manambatira taita atosiyana. Ndakadzidza kunamata chaiko ende takadzidza kuti tofanira kutungamidza zvinhu zvese vadzimu vedu. Vadzimu vedu vachazotisvitsira zvese zvatiri kuchemera kuna Mwari. Ende ndakadzidza chinhu chakakosha kuti Mwari hatukwi. Hautuki Mwari, asi vadzimu vako ndo vangatotuka, asi Mwari hafaniri kutukwa. Ndakatoona nekuchinja manamatiro andaimboita. Sorry Masibanda, ndangukata imbeja muri papapo. Ndazamutira kuti manamatira, you are a prayerful woman. Manamatira maita kumashure akasiyana manamatira amama kuita uko. Chicha mukanotisa kuti chakasiyana? You know, uri kuchurch, we go to church, kind of church, the way, the experience and namata, I couldn't feel the spirit here, inoitwa kuti hapa ndikuita senge ndikutaura naMwari face to face. Yeah, but zvakaitika tiri pabira, I was like ndakutaura naMwari ndichivaudza kuti ndikuchema nezvakati, ndikuda kuti mundisunungurwe, ndatambudzika nelife, ndikuda kusunungurwa mune zvandatambudzika zvese. Ndakatoona kuti zvasiyana nezvandaimbonamata. Ndo pandakandinoona kuti aiwa no, ndawana dzikinuro yakasimba pabira apa. Ndakuziva kuti kana ndichinamata ndarinamata ndakadai. First kunamata kuti vadzimu vangu vandisvitsirewo zvose zvandiri kuchema kuna iye Musikavanhu. Nekuti ndo kuona Masibanda before memboenda kuchechi kopi? Before taingoenda ina handidi kunyeba machechi ndakatenderera.
ndakatenderera handakatendera zvisingabviri uchiti apa wapinda machechi ndakatombopindawo anana PhD ava nemamwewo makangosiyana-siyanawo machechi ezvemweya yaya akumasowe taendawo kundobatsirwawo but apa ndakanyatsoona change upenyu hwangu. Handichadzoka futi ngeti munzoshumba saka shumba imimi zvamaisangana nazvo muupenyu zvakaita kuti musvike pakuenda kubira chingave chiri chii chamungataura nemhuri yeZimbabwe? Chandingataura kuti ndikwanise kusvika kubira rino kutambudzika kushungurudzika kwaita mwana mukugara kwake nekumubasa kwake, saka zvakasvika pakuti aimboinda achizama kunoti anobatsirwa asi zvinenge zvaingoramba zvichingokuna, saka iye hamenoti akazokwanisa kuti azive nezvaapostle Munhu kuti akazoziva sei, asi paakangozondifonera kuti baba kune kumwe kwandawana kumwe kwanogona kubatsirwa, saka kana muine mari mukwanisa kuuya, ndati handokwanisa kuuya, saka ndakazokwanisa kusimuka ndikauya, asi ndo zvandakazoita ndisvike kuno. Mwana wacho atoti ane zvake ndiwo Masibanda. Alright. Masibanda ndidzoke kwamuri. Ameno kana makasunungukawo mukusheyawo dambudziko ramaisangana naro rekuti rakazosvika kuti musvike kuna Apostle Munalita. Ndaigara kunzvimbo yeBotswana. Ndichirarama ndiri koko ndaitrai kuita zvinhu zvangu asi papasina chaibuda. Ndaitrai kuita business papasina. Zvaimbotambanuka, handidi kunyepa. Zvaimbotambanuka but paimbosvika panguti zvaimbovhariwa. Until ndaingoroteswawo kuhope, ndaiva munhu aitoroteswawo ndichitaridzwa. Ndaisatoziva kuti vadzimai vangu vaitiwa nekuhope vachindiudza. Ndaiudzwa zvakawanda. Saka pane pakazosvika upenyu hwakandiomera ndiri kuBotswana. Wandiomera ndobva ndatanga kutsvaga help ndichitsvaga kuti ndingabatsirwa kupi. Pane akazombondibatsirawo akanditi pane munhu anobatsira pakati ndobva ndati ahorete ndikati ndobva andiudzawo dambudziko rinowanikwa musha medu. Ine ndasingazvizivo ndakaudzwawo kuti mune urombo hwakaitiwa, mune mweya wengozi hwakaitiwa, isi hatizivi kuti zvese zvatakusangana nazvo pamwe ndizvo zvakukonzeresa nekuti ndakatososvika pakutosiyana nemurume. Saka ndasvika kubatsirwa neakambondibatsira upapo. Ndobva ndati no ndabatsirwa. Asi ndiri kunzvimbo yeBotswana zvakazoitika handaisaziva kutotiwo pane vanga vari pandiriwo. Ndovakabuda vakataurawo. Vataura. Ndobva ndakati no regai ndiende kuZimbabwe. Saka nekuda ngoonawo sezvo ndiri munhu anofara zve-social media. Ndaionawo uyu enyu, mashows enyu, mavideos enyu pa-social media penyu. Ndobva ndakaonawo pachitaurwa naApostle Munalita. So pavaitaura nhau dzemudzimu vachitaurawo vachidzisa vanhu manamatiro. Ndobva ndakati haiwa no, this person ndo munhu andofanira kundoonawo kuZimbabwe. Ndikati ndoda kutoenda kuZimbabwe, ndichatoenda kuZimbabwe ndoona munhu uyu. I think ndokwandichaona help yangu. So indiri kuhope ndakataridzwawo mucherechedzo weshumba. Mbozi ndiri kuBotswana kwandaiva ikoko. Ndakudzokera kumashure. Ndiri kuBotswana. Ndaisakwanisa kudya. Ndiri mumba mangu ndaisakwanisa kudya chinhu mumba mangu. Ndairutsa. Ndaingoti ndikadya ndairutsa. Chikafu chaiora. Chero chiri mufiriji ri on. Ndaikwanisa kuona chero gonzo mumba. Richingofamba mumba. Ndichitrai kuriteya asi ndasingakwanisi kuibata. And then ndaiti kumwa chaiko tea nemukaka ndasingachakwanisi ndainzwa kuti sasinge tea yakaora. Zvinhu zvacho zvaingoita mysterious. And then ndaingoona kana mvuri richifamba mumba. Kana ngoona chibvuri kungoona kuchinjongoti mve mumba. Shau kuti ko chichiromboitika chinhu but pamupenyu wangu wakaoma sina mari. Asi ndaingoti Mwari handichazivi. Ndikati vadzimai vangu handichazivi kuti ndoita sei ndaomerwa neupenyu. Saka ndo pandakazoronga ndiri koko kuBotswana ndobva ndazoroteswa ndichiona shumba. Ndikati shumba yandaona iyi. Hakusi kureva kuti munhu anofanira kundibatsira chimwera shumba here.
ndobva ndazoti ndakwira bhazi ndauya kuno. Zvechokwadi ndakasvika ndakambogara kuno mari yaitonetsa yekuti nditouya kuno for 1 on 1, but ndakakumbira vadzima vangu kuti itai kuti paonekwe munhu anondiwanirawo mari yekuti ndikwanise kuti kuenda ku1 on 1. Ndasvika ku1 on 1 week before bira, so ndiri pafoni ndichitobhuka 1 on 1. Apostle zvavakandiudza vakangoti iwe bira. Ndobva ndati munhu andisati ndatomboona. Ende ndakasvika pamba paapostol ndichirwadziwa negumbo. Ndaisakwanisa kana kugara pacheya sezvandaita selong time yandaita kudai. Ndasingakwanisi 5 minutes ndasingaiti ndiri pacheya, but pavakandibatsira that day ndakakwanisawo kutogarawo pacheya, even kusumuka kwakusingachandinetsiwo, asi gumbo raindirwadza singamboiti. Then ndobva vatibatsira musi iyoyo tikaita maprayers navo, ndobva tadzokera kudzimba ndobva muri kufanira kunge pabira. Pabira takanga tiripo bira handidi kunyeba. Bira ariko bira rinofanira kuatendwa, handidi kunyeba nokuti ini ndakaona zvakawanda pabira. Ndauya pabira ndakaona kubata kwaMwari pabira, because ndatozokwanisa kumwa tii nemukaka. Chero ndakatoudza ndikati ndakatotanga kuzotomwa tii nemukaka pano pabira pamba pamusi uyoyo first day randakatanga kuuya ndatakwanisa kumwawo tii. Then ndobva pabira ndakaexperience zvinhu zvakawanda. Ndakaona zvokubata kwaMwari because ndandakaremerwa, ndeva munhu wanga akaremerwa singamboiti, ndichita kuremerwa chaiko. Asi nekushandawo kwadzima wangu naMwari panguva yebira ndakava nedzikinuro, ndakuwa kurerukirwa. Chero ndakutohwa kutoti I'm just changing person. Even skin yatochinjawo, skin yange yaenda. Skin yakaenderi makuglowa. Mune Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa zvekutaura panapa tichingoti ngonzwo zvasangana vanhu before bira uye after bira zvi zvakazenge zvakuitika. Saka mune Zimbabwe tichingonzwe kuti shumba vari kuti chiwo malast words avo kana maadvice vangapo kuna vanhu vari kuona this video. Satichangopa shumba then masibanda vongotaura mashoko avo ekupedzisira before satavhara pamusoro pezvatiri kuita panapa. Shumba. Okay, aiwa. Finally, but not least, ndinoda kupa kutenda kubira iri randakakwanisa kuzatenda nekuda kupfurikidza nekuwana mukana iwoyo. Sezvandambotaura, ndingati kubva pandakatseka panapa ndakawana machanges akawanda pandiri wene pachangu, noti pamwana. Machanges waya akanditaza kuti pane pandasvika apa panenge pane direction, because chero vana vamwe vari ku-out, especially mwe ari ku-UK akatomboda kuita madhoubts, asi ndakazotaura naye ndikati mwanangu, at least itaako zvimwe zvinhu zvinoita kuti udi ubatsire zvinhu izvi zviinde mberi. Saka akazondinzwisa. Saka chikuru chandoda kutenda ndekuti inini neupenyu hwangu hwakabva kana kunamata, ini ndasingakwanisi kunamata, asi kozvo ndakukwanisa kunamata, ndokwanisa kutokwanisa kutopfugamawo ndichinamata, nekuti kumashure kwese kukura kwatakaita taingoendawo kuchechi kungotevera vabereki vachiri vapenyu, asi asina meaning kwandiri. Asi kozvino ndakukwanisa kuona kuti kunamata chokwadi kwakakosha uye kunobatsira. Saka kune bira kana varimo vakateerera, kana ukanzwawo mukana, kana ukanzwa nzvimbo yayo inorehwa apostle ava, kana ukawanawo mukana kusvikako, kana kunzwa kuti kune bira, uchanoona zvinokubatsira muupenyu hwako. Ava ndoda kutenda zvangu. Tichinzwawo kuna masibanda kuti vanokwanisa kutaura kuti chii mashoko avo ekupedzisira, kana pachinge paine zvimwe zvavangavasiyirirawo kutaura pamusoro pebira, makasununguka kubva mangozvitaura ipapo patisatavhara. Okay, pane zvandandasiyirira panguva yebira. Inini ndina pane vakagara pandiri vakabuda vakataura, vanoshandawo, vanotoshandawo zvavo, vanotobetserawo vanhu.
so vanotobatawo basa ravo vakataura zvavakataura panguva yebira, asi chavakachemera stereki vari pandivi vaida kusunungura stereki, vaida kusunungura dzinza ravo. Saka zvinoreva kuti imimi munosvikirwa pamuri ipapo? Ndinosvikirwa. Makatombosvikirwa kubireko? Pabira ndakatosvikirwa, ndakatotanga kusvikirwa ndichiri kuBotswana. Saka hangu handidi kunyepa, inangu ndaona machanges muupenyu hwangu. Ane dambudziko rake kwari ikoko, pindawo maWhatsApp group aApostle Monalita, vanobetsera. Kunga kuitira kure zvako kwauri, but ukaona wasvika pano, wasvika patsime, ende ziva kuti kana wasvika patsime ini wasvikawo guta, itomwe wasvikawo guta. Zvokutoti inini shure yangu zvokutoti bira riri kutonzi December riri kutondinonokera, zvokuti chero dai vanga vachiita chero mangwana chaiko vangatoriita nekuti ndakaona zvakawanda. Chero upenyu hwashanduka, ndakutosmaila kudai, handasingakwanisi, nasisina namufaro panda kutokwanisawo kutosmaila kudai, endewo ndine shuviro yekutoti ndiri kutotaridzwa zvakawanda, munhu anoroteswa, ndinotorota zvakawanda, ndinototaridzwa mabhizinesi, even ndinototaridzwawo zvevamwe kuti dambudziko rako zvakati zvikuda kugadziswa apa nepapa, ndinototaridzwawo. Asi inini pachangu hangu ndaona zvakawanda, ndasunungurwa. Bira rinosunungura hama dzangu, chinhu chinonzi bira chinosunungura. Muchiudzawo kumachechi, handidi unyebere musarasa chivanhu chenyu, chivanhu hachidi kurasiwa. Even vadzimu havadi kurasiwa, vanoda kutoremekedzwawo, vanotoda kuitwawo zvakawanda, nokuti ndo vanototichengetedzawo mukufambawo. Ini ndakasangana nemaincidents akawanda, ndikadai pandigere panapa nditori living testimony. Ndakatombodzokera padhore mochari, asi nekuda kwevadzimu ndo vaitongondichengetedza kuti ndisvike pandiri apa, nekuti vanga vatoziva kuti takamupa chipo chatakamupa ichi. Asi ame living testimony, handidi kunyepa zvangu. Muri Zimbabwe ndofunga manzwa mashoko akasiyana-siyana anga achibuda mururimi rwaShumba, mashoko akasiyana-siyana anga achibuda mururimi rwaMasipanda, vachitsanangura mafambiro akaita bira, vakataura kuti ivo vanosvikirwa pavari ipapapa, vanokuroteswa nekuoneswa kwavari kuitwa. Saka muri Zimbabwe da kutenda nekuramba muchingosapota ZVAKAOMA TV, nekuramba muchingoona mavhidhios atinouya nawo zuva nezuva. Chingoti, God bless you. Hello and salbonani, welcome to Sim Reality ITV pachifiti pa television sina side fix. Tarangu rikuberekwa ndi Djsparks Zimbabwe. Tiripo panapa tinotara nyaya dzakasiyana-siyana, patinoita tichidiscussa ma issues akasiyana-siyana. Ndifunga maona family yanga tichitara nayo yanga ina Shumba na Masibanda vanga vachitaurawo zvinhu zvakasangana mukati meupenyu. Tinasisa vanga vachitara nyaya dzekusvikirwa, kuti vakazenge kusvikirwa kubira uyezve upenyu vakanga waoma vari kuBotswana kwavaigara. Sada kuti tinzwe futi Apostle Monalita kuti vakakwanisa kubatsirana navo sei, uyezve chichakazoitika chakasvika pakuti vazosvikirwa, uyezve kusvikirwa zvaidzofamba sei, chakaidzonzwisisa manje kuti zvaifamba sei. Saka Apostle Monalita, welcome back again pachirongwa paZim Reality ITV. Takumbonzwisisawo pane musikana anga achitaura naye panzapo, anga achitaura nyaya yekuti aigara kunzvimbo yeBotswana, auya nababa vake, pane matambudziko vaisangana mukati meupenyu. Amene amukunoziva mwanasikana right, anga achitaura iye kuti even musi webira akazotanga kusvikirwa. Amene kuti mungatisamanizira sei nyaya iyi yakafamba sei, zvinhu zvakaitika, chii chanyatsoitika mukati meupenyu wake? Okay, mukati meupenyu not ega but family yavo, vasikana vanga vachingodzoswa kuvarume, vakomana, vakadziwo vanga vachingosiyana nevakadzi. Kungoti chete hanzvadzi yacho anga azinga akumhanyira kubasa umwe wacho, asi anga ari pano, right. Vamwe wacho vari kunze kwenyika, but vanhu kuti varume, handiti pakati pevamwechi varume kana vakavatarisa, uye vanhu vane mabasa avo akanaka anovapa mari, but pavakadzi hazvisi kugona kuti vange vachigara nemadzimai, nokuti ndo weapon yavakakandirwa nadevil mukati mefamily yavo, kuti vasikana havarorwi, vakomanawo havarori. Ende zvadaro
manga mune kusawirirana futi. Mozo kuti devil kana atodaro anoita kuti musabatane, musaise musoro pamwe chete. Kozoitawo vamwe futi vanenge vachinongedzerana mukati mafamilies imomo. Saka ndo dambudziko raanga anaro pasisina chiri kumufambira mukati muupenyu nenzira yakanaka neurwere zvakare maattacks makumbo anga achimunetsa zvakanyanya. So ndo kuuya kwaakaita ndichibva ndangomuudza kuti vagadzirire bira, asi ane hake imwe minamato yaakambenge achibata a week before bira racho zvakawe nekumusunungura kwakanyanya. Then baba vakazouya vachijoina pabira ipapo. Saka munhu anga ane chipo chekuti even baba vacho vanga vasingazvizivi, asi pakunonamatira kwandaiita vanhu ndo paka akambotanga kutaura nendimi. Ataura nendimi idzodzo akachizotanga kutodzvova chaiko. Ndo kusvikirwa kwakaita baba vachibvunza kuti ndiani, tati baba vacho ngavabvunze kuti ndiani, ndobva vatotaura zita vakaziva handiti munhu aitaura paari. Vakaronderwa kurondedzerwa matare avo ese emudzinza, zvese zvakaitika nevakabata mukati medzinza. Baba vacho vakazoti vanavo taingonzwa kwataimbofamba, asi unenge usingazvibhilivhi kuti mwana wamai wako angadai so, mwana wamai wako wakaberekwa naye angakuitire zvinhu zvakadai so here. Asi nawo zvazobuda pachena pakunotaura kwaiita mudzimu wakabuda pamwana. Saka pane zvimwewo Djsparks zvokuti hazvingoroti ukasvika nemudzimu inini ndinokuisira 100%, handiti? Nokuti paya panosvika chinhu chechipo kana ingave Holy Spirit achiburuka pane munhu, pane mamwe maangels ayaya adevil anotoda kutokanganisa, handiti? Saka tinotoona nekuongorora tionoti munhu zvaari kutaura ndezvekuvaka here kana ndezvekuputsa, handiti? Right. Saka ukaona pane kutaura kwekuputsa kweruvengo kusiri kwekuvaka, ndakutorula kuti nono apa pada kutombobatsirwa, handiti? Kuti mweya uri kukanganisa chakanaka tombotanga taubvisa pasare chakadi chakanaka. Saka takaonawo pakutaura kwaaiita, patakaona kuti apane zvimwe zvoda kukamurwa, mweya umwe uri kuda kukanganisa mudzimu uyu wakanaka, handiti? Saka takabva tamubatsira zvedu musi uyo, handiti? Kuitira kuti mudzimu wake usare uri clean, handiti? Zvisawe zvinopindira zvimweya zvimwe zviya zvoda kurwisanisa mafamilies. Right. Ndapanzisa boss. Which means pamudzimu pangona kutangwa mudzimu unondonyepa. Yes, unenge usiri mudzimu asi chimweya chinenge chapretenda, handiti? Kuda kuzviita semudzimu but chatohwandira. Mona zvinogona kuti imimi Djsparks, handiti? Pamwe makamaka mukadzi womunin'ina wenyu, handiti? Mobva masvikirwa imimi makatomaka, pamwe mambotraya kuti munin'ina wenyu ngaarambane nemukadzi wake. Saka munogona kuti masvikirwa, pamwe vanhu vambonge vachitoteerera nekudi, mogona kuteka advantage of that yekuti vanhu vanondibhilivha kuti ndinosvikirwa, handiti? Motopedzisira pamwe makutaura zvinhu panyama, handiti? Kuti iwewe John mukadzi wako uyu haaite, ndikutonzi itosiyana naye izvozvo, handi munozwana? Saka mweya ndo tinoda kunyanya kuongorora zvakanyanya. Munhu paanoti matangs ake Holy Spirit, tinotarisa kuti ari kuti kudii, handiti? Ari kutaura zvipi? Tikangoona pari kutaurwa zvinoputsa zvisiri zvekuvaka, takutoda kuongorora kuti mweya upi usiri kuuya. Hatiti mweya kaufumuri chakaipa, handiti? Mweya unofumura chakaipa munogona kunge muri kupomba
mweya unogona kuuya utoti Djsparks ndaona munhu mutodana naye kuzvinezvi ndaona imba yenyu yaputsika siyana ine munhu handiti saka mweya unouya unogona kukutsiurai nenzira iyo ende imi mega motonyatsonodzvishuka ndiri kutodana nemunhu nditodana naye abatwa handiti kozoita zvimwe zvaunoona kuti matauriro akuita mweya uyu ndiwe kuparadzanisa handiti Djsparks nemukadzi wavo kana kuti kuparadzanisa family yenyu handiti muri kuona kuda kumbobvunza pamudzima apa pane mwana mbotara navo achitaya kuti zvone pane mhosva dzakapaurwa kudhara like ngozi dzekudharadhara idzodzo ngozi dzakadaro ndovadzima nditi ndokudhara yavo ndovadzima nditi handiwo wese Djsparks nofanana nemi papapa handiti mukashayika handitika mashayika muchibata mabasa enyu akanaka mukati medzinza handitika Mwari nevadzimu wenyu vanogona ndopamunonodzoka spirit yenyu muchinzi mutarisi wedzinza renyu handitika ndopamunozoona kuti kana kuti kunogona kutobuda maybe tuzukuru tumwe tunenge twazvarwa handiti kumashure zvakungonzi ari kutoita sekuru Sparks maitiro ari kuita kufarira kuda kuinterviewa vanhu kufarira handi muri kuzona spirit yenyu yadzoswa handiti nekuti maibata zvakanaka handiti kune ndosaka chiti vanhu paipai kana vachikumbirira taura tini ndiri kutaura nemidzimu yakanaka handiti machangamire madhara akafa achibata zvakanaka handiti machembere akafa achibata zvakanaka kusina munhu aibata zvakanaka kana munoona zvamunoita kana family munonyeba manje nekuti muri kuona kuti kushure kwemasekuru anasekuru enya musingazivi muri kuona pane masekuru asekuru aya mona zvinofanana nesu panapa ndokupa example yangu handiti zisekuru redu handitika vanonzi vanga vari from Portugal vanga ari murungu handiti asi nansi murungu kai ndamunhu mutema handiti zvabva kupi mageneration aya handiti ekuroorana nekuroorana handiti kunosvika patiri isusu handiti muri kuzona saka nyaya inoitika ndekuti pakati papa pane vanopara mhosva dzavo handiti isu togona tisingatozivi kune masekuru edu akawanda kune matete edu akaita sei akawanda handiti muri kuzona kuna vana gogo vakanga vari vakadzi vana sekuru vanogona vane mhosva futi dzavakaita sei dzavakapara handiti mukati medzinza but ndogona ndisingatovazivi handiti muri kuzona but variko vamwe vanenge vakachena handiti hazviro kuti tinofanana neni toti mufamily medu tiri tichitozivana kuti uyu handiti muri kuona uyo haasi kufamba zvakanaka saka ndo zvacho zvinofanana nematateguru edu kune vaifamba nenzira dzakanaka vaibata muzvakanaka kunosvika mukufa kwavo handiti kozoitawo vamwe ivavo kuti vanga vachitaurwa vaya wokuti vanenge vakaromba that's why tichiti munhu kana uchikumbirira paipai ibva vatotaura kuti ndiri kutaura nemhepo dzakachena handidi mhepo dzaibata zvakaipa ngadzisatoerane neni handiti muri kuona yes I think matsopajekesa motototi mabvunzo twangu toda kunzwisisa zvimwe zvinhu but since tagara isi tine nyaya yedu yatinayo yedu between nyaya dzevadzimu idzi nechini sitana ndakuzobvunzirawo hangu asi panyaya yemukadzi watachitaura naye I think mayatsopatsanangura zvakanaka mayatsopa explaina zvakanaka toda kutendai apostle nenguva yenyu yamasiya zvanga muchifanira muchiita makauya pazimati ITV makwanisa kutaurwa nemafanzi ezimati ITV panapa ndichakwanisa kuti mafanzi angu because mamwe acho ato mafanzi enyu because maprogramu dzakawanda atitichiita makwanisa kutaurwa nemafanzi enyu netimafanzi watwangu tiripo pazimati ITV matestimony akawandisa Djsparks epabira akawanda handitika asi vamwewo vanenge vasingadi kuti vange vachibuda nekuti vanenge vachiziva zvavanenge vachityawo handiti kuti wakawandisa vanhu vese vomuri kuona wakagara ukwavo matestimony ega papa tori neimwe family futi yeku UK wakanga vabatirwa zvinhu zvavo chikontena chatadza kuita sei
kuuya asi pawakangosvika wakasvika iri Wednesday tichitotibira handiti weekend yacho saka vanhu vakarara pano Friday handiti saka bira rakazotanga Friday richinoperera kugomo Saturday early morning handiti mabeers yes mabeers wine handiti yanga iripo but tinongominimiza because zvinenge zviri zvokuti vanhu vadhakwe handiti saka kungopa munhu kahafu what tumbler kake handiti ka ongonodira pasi handiti kuitira midzimu yake handiti chete aiwa chivanhu chacho Djsparks handiti zvinofanana nekuti ndikubvunzise kuti wai muchibvisa kempe maakudya vanhu vechirume handiti kungo uri kuratidza respect handiti saka ndo zvinokufananawo nekudira chi handiti pasi handiti ipoint of connection yaunenge uri kutoita iyoyo handiti nevadzimu vako tinge tichidzidza tichifamba tichibvunza zvozoto vadzimu vari pasi here vari mudenga ichi chikuitika point of connection yeungodira handiti pasi chete tine problem yechiwana pai zvinhu zvatongoita like kubvisa heti haina nabasa pavandiudzwa ngwe munhu kumesa chiti haufanira kupfeka heti uchita ana apostle ishuwa asi apa hazvina basa because muri pabasa handiti muri pabasa haina basa heti handiti but pane pamwe painotobviswa cap handiti kuratidza respect handiti saka zvinhu zvokuti haungabvunzi kuti wai zvakadai handiti so ndo zvacho matestimony akawandisa zvisingaitepanyaya kuti ama ndima yakubasa kwangu saka ita ndibvisa asi ndakazoya kwenyu ndobvisa mobvisa zvenyu Zimbabwe ndachitana apostol rimwe riri kuuya by public demand bira rimwe riri kuuya musi wa 15-16 December tinenge tiine bira rakatotanga kutobhukwa tichitobva mubira iro riri vanhu vakutobhuka futi kubhuka aiwa munouya kuinbox kwangu ndokuudzai because ndeichida kutsanangurirai kuti kamari kashoma Djsparks kashoma kekuti vanhu vakajaira mabira handiti ekutonzi unosanirwa kuita bira iwewe vari kubvisa mari ma1000 ekuti amise bira but inini aiwa kamari kashoma kuti munhu aone kufambisa zvinhu zvake asunungurwe kashoma kanotonyadza kutaura pakamera maybe pane mari yakanaka ndirongera kubira hapana zvinongodependa mumaronga renyu mochaja mari dzenyu dzamuri kuda kubira renyu inini rangu nderetsitsi nevanhu wakanga wabuda vanyamazodii inini aya mabira aya ndeetsitsi chete edeliverance kusunungura vanhu zvipo zvavo kudii handitika vanhu vachipira bira tongoriti what tongoriti it's ancestral aiwa bira it's ancestral what program ichisanganisa namwari wedu noti ndinonamata saka takazvibatanidza ka1 like tongoti kana tichiti revival handitika revival saka isusu yedu takaisa zvedu kuchishona kuchibira tindozuva rekuti vanhu vanonge vachikumbirira kuchema kumidzimu yavo vachichema kuna mwari at the same time ndofamanzwa vanhu vachitaura matestimony kuti takanamata takadzidziswa kunamata handiti saka zvendinongotaura kuti 60% or 65% ngaende kuna mwari pakunamata 35% or 40 tiri kuappreciate midzimu yedu tichipo kanguva yekuzwa kuti varipo. Natenda zvangu apostle mune Zimbabwe. Thanks for watching, thanks for supporting ZVAKAOMA ITV. Panosangana apostle manalita nguva ndinozoita shoma but zvakawanda zvotitaure nekuti tinzwisise zvinenge zvakawandisa. Saka until we meet again pa next program mune Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting ZVAKAOMA. Ndipozvona ndatooneka kudhara but zvaramba tichitaura. Saka anytime patosangana apostle manalita ndizvo zvatinoita izvozvo.
nguva yedu inozomutse yazita yazokurisa. So thank you. Don't forget to subscribe and like our Facebook page, our YouTube channel. Well.